Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rochipfumbamwe mumwedzi uno waNyamavhuvhu. Izuva rinozivikanwa sokuti zuva raana mai munyika yeSouth Africa, tirikuti makorokoto. Toringa munhau dzanyasi wamunangarwa wari kuMozambique kureketa kuno uko waendesa zvinhu zvakasiyana siyana zvauri kuti ndezvokubatsira vanhu vakavhiringidziwa nomhepo yomvura yocyclone Chido. Mandiwe, unobva waita kuzisaya kuti kohoko bambo anotora zvokudya zvowapwerewawo kuendesa kusaiti paribe chisvino apa. Muri muzvipatara, muribe mishonga, muribe zvino nozvino, nomubhedha chaiyo muribe zvokudidi. Wanhu wedu wari kutopuwawo zvokudya nowaChina, wachipuwa zvokudya nowaJapan, asi iwo wamunangarwa wari kutora kuti tikuenda kogohwa. Unobva wasaya kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Regai zvedu tirambe takandoringa. Ipapa Chariton Hwende agotoburika achiita kurowa manja mhanduwe kufara. Akati wamunangarwa zvauri kuita ndizvo zvisvino ndozvinofanira kuitiwa nevanhu vese venyika dzese, nokuti nyika dzomuAfrica dzinofanira kuramba dzichisimudzirana. Bwana akuzviziva kuti ndiye anenge ari pamberi kurowa manja kuti wamunangarwa uri kuita tuzvino. Kana kuri kumedza, aiwa aita kumedza nofoshoro mhanduwe. Regai tione kuti zvinenge zvinano papi. Izvezvi nyasi uno kwaino sangano nomiririra varaidziwo pachikoro chofundo yepamusoro choUZ wariendesa hurumende iyi kumatare odzimhosva kuti ireke kugoita zvokupa vanhu mapepa okuti wakapedza kufunda. Wari kuti iwo zviri kuitika izvezvi wanhu wari kupuwa nokuti iwo wari pakurama mabasa. Wanhu kwai waribe kufunda zvisvino. Ipapa unobva watoona kutoti pano nyaya nokutoti kana kwai kwareketiwa ipapa kuti Nana Dekesta Nduna chaiwo wanga wambofoira waye kwai wazonzi wapasa manje. Haidiwi. Regai tirambe tichiona kwazvinoperera kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Jacob Mafume ndiye mumwe akuita kunge hwende iyi. Regai tione kuti vachaita sei, nokutoti ipapa atomira achitoburika achimira fani kuti kambani yoDiscovery iyoyo yevanhu wamunangarwa iyi kwai yakagoti irida kutipa motika dzokutakura varwere. Saka isusu tiri kubva tabvuma tiribeka nabasa nazvo nokudidi. Wabiacho achitomubvunza kuti kohoko nai muri kuda kuti tiise kambani iyi, isu tiri chizobhadharwa mari apa ndisu pokare tiri kuchaja vanhu mari. Unobva waona idina yavo kuti avo vanokama mukaka wakakora kare, wari kutonhadziriwa madhiri kuti agare anaka. Regai tigoona hedu kwainoperera nyaya yacho. Nyasi kubatoro CCC heno zviri kuitika ikweyo kureketa kuno panotsamba dzopadande mutande dzaburika mhanduwe. David Korutati achireketa nowamwe wari kuti ndowakamirira magweta akamirira kambani yaChamisa inonzi Nelson Chamisa Trust. Kwai pakaitiwa kongresi yatwe yokugweru iya yoMDC Alliance. Wakakwereta mari kuna Nelson Chamisa Trust, wakapuwa mari kuno mari iyo iribe kuzobenutsiwa. Regai tirambe tichiona kuti zvinopera sei. Ipapa pano kamwe kachagwa chete. Regai tirambe takaringa hedu. Mapurisa agosunga vanhu vazhinji mhanduwe. Ari kuti imi muri kuita basa rokutekaidza nyaya muchidanidzira kuti makombi tikusungai. Wasungiwa. Kureketa kuno wangu watorimo mumatare odzimhosva kuHarare. Regai tigoona kuti wachapedza wakaita sei, wachapuwa bhero chere kana kuti zvinenge zvienda nokupi. Chedu huringa tichikunyepai. Wozera wanoringa nezvemafuta opeturu wati iwo aiwa tiri kuchinja pamutengo hwendo huno
petrol iri kuramba iri padhora ribodzi nemasendi 53, dhiziri iri kuramba uri padhora ribodzi nemasendi 55. Regai tigoona kwazvinoperera kuti ndokupi mwedzi uchipera. Ipapa kwaino hurumende isusu takatonadzirira, takatovhura maziso, tiri kuramba tichiferefeta nokuringa kuti wanhu wese wari kuuya munyika wakaita sei. Kwaizvi tiri kuzviitira kuti chirwere chomamota chirege kugoramba chienderera mberi kusvika muno munyika chempox, nokuti kwai chinogwarasha kundogumana kudai vagwamana kundodini watora kuno aiwa chinozoita kadambure munyika. Regai tione kuti zvichakoneka chere zvavari kureketa zvekuchengeta. Ipapawo kare kudare rodzi mhosva nyasi kubulawayo kwaendesiwa wamwe watsano wachena vanonzi iwo Timothy Shoes ana makore 50 agonze agoba mwombe akaenda kotengesa mwombe dzowaridzi mandiwe dzinosvika 500. Regai tirambe takaringa, iyo ngabiwa mwombe dzinosvika 500 uribe kuzviona wozomirira. Regai tione tichazoibata hedu nyaya yacho kuti chii chinenge chinyatsa kuitika, nokuti kazhinji zvinhu zvakadari izvi zvinenge zvino wakomana wemusangano. Kuna wakomana wemusangano unozoziva zviri kuitika wazombwa rimwe saiti racho renyaya. Regai tiringe hedu kuti zvinopera sei. Kwai nyika yeZimbabwe yagotengesa zvinhu zvinoita mabhiriyoni 10 chaiwo mumwedzi yokutanda yogore mitanhatu. Kuramba tichitenda. Regai tirambe zvedu takaringa. Ipapa kureketa kuno kwaino kambani yeEconet makachema takazvingwana manduwe. Kunota kutonhadzira kuti tikuchinjirei smart busy iite smart busy chaiyo inofadza. Regai tione kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti wachazviita chere tinenge tichimunyepai zvedu. Tikaringa dzomutambo kureketa kuno wakomana mutambo kiriketi dzangonaro manduwe, asi paribe chisvino apa, paribe chisvino. Izvezvi kureketa kuno unonyatsa kuona kutoti tiri kuramba tichindojiwa. Wamwe wagofungidzira kuti peno kubenuka kwaBrendan Taylor kunoita kuti zviite nani. Manduwe New Zealand yaita kuti rakasha kuti vhiringidza chaiwo nomumhanyi inoita 350 359 runs pachirungu. Aiwa paribe chisvino ipapa. Regai tirambe zvedu tichiona kuti zvinopera sei, nekutoti kahwendo huno wafana wanda 19 wagogwarashiwa. Iyo wakuruwo wachitamba noBangladesh wagogwarashiwa, wachitamba neSouth Africa wagogwarashiwa, wakatamba neiyo New Zealand. Manduwe pakaita kuoma chaiko. Regai tigoona hedu kwainoperera nyaya yacho kuti ndokupi chedu kuringa tichikunyepai. Ipapa panhau yokiriketi ibodziyo kuno mumwe anonzi Advocate Paida Madondo agoreketa kuti ndanyora tsamba kuSRC Sports and Recreation Commission kuti igoringe nekuferefeta kuti zvii zviri kunyatsa kuitika pakusarudziwa kwevanhu vanotamba mutambo wekiriketi. Apo panonyaya apo, nokuti takashinga inenge yoramba ichiti takashinga wakomana. Regai tigoona hedu kwainoperera nyaya yacho kuti ndokupi chedu kuringa tichikunyepai. Ipapa Emosi yahwina notwiri ku0 ichitambano kepekepe yaFaraja ZANU-PF tikuti makorokoto Emosi. Ipapa wapo kare Tero 1 yazoja Bigita kumapena nomapena 5-4 tikuti makorokoto Tero 1. Dynamos yahwina nomapena pokare pai yaita yagwedza mapena 4. Wanga wari kutamba nawo Simba Bhora wakatadza kugwedza mapena anosimba anopfuura 3. Regai tione kuti zvinodini. Ipapa wapo kare Nyasi uno Manika Diamonds yaitawo kugwedza mapena 5. FC Platinum ikagwedza 3. Kureketa kuti zvaendwa kuFC Platinum koko. Regai tiringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese kuti dzakamira sei. Kutandira muSouth Africa Gayton Mackenzie akuita kufuridziwa mwoto manduwe
agonyanya kureketa apwito achituka vanhu vatema zvorusa zvaganda apa iye nokusvipa iko ageita mhandiwe wabiyedu watema chaiwo wakatiri watsvuku kupfuura iye apa anenge achizviti ndiri mukaradhi kusaziva kupfaidi nayawe. Rekai tione kuti iwa Ramaphosa wachaita sei. Pokare ataendesiwa nyaya dzachedzi kusangano roSouth African Human Rights Commission. Pari vechizvino rekai tigoramba takaringa kwainoenda. Uko mapurisa muSouth Africa ari kutsvaka Jabulani Moyo wekuZimbabwe. Kwai agogwarasha mapurisa mhandiwe kuita kuapfura mupfuti. Akawapedzesa akati ndatiza ndaenda. Orererere mabi yangu pano nyaya ipapa. Rekai tione kuti vanopera sei, vanobatiwa chereu yerini. Umba yekuverengera mabhuku yoJoburg City Library kwai yavhuriwapo kare makore 5 apfuura. Kuramba tichitenda kuti wangu makore 5 waribe kuvhura anonyaya dziwa mupengo rakanga rauya. Tikuramba tichitenda kuti wazovhurapo kare. Dai zvaramba zvienderera mberi izvozvo. Kwai kuno mumwe murume wekuzambia wakomana abisiwa simbi dzakasiyana siyana kubvira kusimbi dzinopfuta moto mumotika maspark plug. Pokare dzimwe simbi dzinobaya dzimwe simbi dzakaita osai kuti dzaipinda sei. Hino tichazongwa nyaya yacho kuti yakambonyatsoita sei, zvakambotikaira sei nokuti mhandiwe muitiro wacho aiwa uri bechizvinuyo. Uko mhuri yekwarungu yakatobva yaramba zvakareketiwa nodare ikabva yatokwira pokare kumatare ikati aiwa bati kubvuma zvamuri kureketazvo. Zvireta kunge wanga watogara wakanhadzirira kutoti wachindopuwa wobva wabenhuka wobva waendesa. Rekai tione dai wari vamwe wandogashira izvozvo wotoenda hawo chinyararire oikiwa wakaringa ipapo nokutoti pano nyaya rekai tigoona kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko. Sudhani iri kureketa kuti nyasi tagwarasha ndege UAE yanga yakazara iyo wafana unoita zvokunzi uyai mupfure vanhu vachipfa mahara. Kwai wari wekuColombia tikati dai zvaita kudando zvareka kugoramba zvienderera mberi zvohondo zviizvi. Ipapo pokare Ghana iri kuti iyo yaendesa varume 3 wayo imo muAmerica mumo nonyaya yekuti wari kudiwa yekuAmerica kuti wanzi watongewe mhosva dzawo dzokubira vanhu mari inopfuura mamiliyoni 100 chaiwo. Rekai tigoona kuti vanoipedza sei iyoyo. Ipapo kare kuChina kwai kwavhuriwa mhandiwe storo inotengesa zvirobhoti zvakasiyana siyana zvinoita mabasa akasiyana siyana. Pano nyaya apo. Ipapo pokare America mhandiwe waribe musoro waribe kana ganda kuzvo vanhu vavo wagotoreketa wakatoti mutungamiri wenyika yeVenezuela Nicolas Maduro tikutoda kutoti timudhure isusu musoro kana akaboeka munhu anondotipa kuti ari papi tibva tamubata tomupa mamiliyoni 50. Orererere mhandiwe gorekai siyanai nazvo musazombozvifunga izvozvo mari iyoyo. Munoida baimiri yavo vakubenhuka awa tiite zvokuranhadzira akienda kuna Yahweh. Ipapo kare nyasi kwaburika mitambo kuti zvikwata zvokafu zvakatamba mitambo yokafu zvamira sei chikurukuru ipapo ali chiteerwa noSundowns. South Africa ino zvikwata zvinosvika zvisere zviripo ipapo zviri kuzikana kuti zvino nhamba dzakati. Zimbabwe ahede 0 mhandiwe ana Zambia chaiwo wanawo isusu pano nyaya heno kuti tichazodini pamberi asi kwanyasi aiwa rekai tigumire pano ndini wenyu mhandiwe onau.